isikolo sesabatha sithandeka kimi inhliziyo iqaphele umhla wesabatha Lapangaqala ngabona indlela yobomi lapangagcina okuhle ngazuza ikhaya Sabatha wangibiza yena ukubangikhethe yena nesabatha lakhe Sabatha Sabata rakanaka. Mangwanani yakanaka vana vaMwari. Toda kutenda Mwari atiitira nyasha kuti tive pano mangwanani ano. Saka pane chorus yatinoda kungoimba pamwe one line chete. Then we pray. Topinda panyaya tinofana kuti titaure. Izwi radaidzira pakati pemakomo richiti zvapera ambeno anoramba. Izwi radaidzira pakati pemakomo zvaitwa zvapera ambeno anoramba. Uyo Iwo masabuku ne madzi izwi radaidzi zvaitwa zvapera ambeno anoramba. Tinamatei. Baba vanodikanwa vari kumusoro kudenga, tendwai naJesu akafa panzvimbo yedu nekuti muri Mwari. Mbiri nerukudzo ngazvipiwe kwamuri nekuti makatendeka. Tinofara nechinhu ichi. Takanzwa, tinoziva uye tinotenda kuti imimi Mwari munotaura pakati pevanhu. Tinokumbirawo mutaure kwatiri tigorarama.
noisa shumiro yemangwananani mukati memaoko enyu kuti imi muinatse mugotaura kwatiri sekuda kwenyu. Tinonamatira ivhangeri iyi muipfekedze simba remweya mutsvene rigogona kusunungura vakasungwa, ipewo njere kune vasina mano, igopawo mazano kune vapererwa nawo. May this presentation allow us to experience the good year of the Lord as you have promised. We pray for blessings. Sanctify us with your word, for your word is truth. May your will be done in this place as it is in heaven. For we know you have heard our prayer, because we have prayed in the name of Jesus. Amen. Revelation chapter 14. Revelation chapter 14, verse 6. Revelation chapter 14, verse 6. Ndichaverenga panapa ndichishandisa Bible rechirungu. Rinotiro panapa. And I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel, to preach unto them that dwell on earth, and to every nation, kindred, and tongue, and people. Vhangeri panapa riri kuti zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga aine vhangeri isingaperi kuti aiparidzire kune vanogara panyika. Zvandanga achifanira kunoparidza kune ndudzi dzose nendimi dzose navanhu vapi nevanhu vose. Now patati chiimba song yatati chiimbai, munyori werwiyo ane izwi raanoramba richivhunza, unoita semubvunzo nhando but wakakosha. Ari kuvhunza kuti ndiani adaro, ndizvo. Then obva apfuurira pamberi achiemphasize kuti adaro is not a man. Adaro ndiani? NdiMwari. Saka inzwai munzwe vakomana nevasikana, nyaya tinoda kutaura mangwanani anaya, toda kutaura pamusoro pekukosha kwevhangeri kana kuti the word of God in our lives. Ndizvo. Saka patiri kuona pataverenga zvakazarurwa chapter 14 verse 6, mutumwa haana chimwe chinhu chaari kudesire. In fact, kana tikaverenga bhuku razvakazarurwa tinonzwisa kuti ndezvakazarurwa zvaJesu. Ndizvo. Izvo Mwari akapa kunani? Kuna Kristu, handitika. Then tikaona zvichipiwa kumutumwa kuti zvipiwe kuna Johani zviende kune vanhu. So if there is anything that the Lord desires the most for everyone to know, besides everything else that you know, what makes the heart of God tick is when men and women know the word. Saka zvimwe zvese tinogona kuziva. Ndosaka mutumwa ari kubhururuka pakati pedenga with great urgency. Why? Because he is seeing people in the world dying and hungering and thirsting for knowledge, but they are wasting their time searching on things that are not essential. Togona kuwirirana tese kuti hatirare na6, but pane zvatinenge tichiita. Are we together? And the Lord is looking at us and He is concerned because we are living the weightier thing of the matter, which is knowing the word. So why is the Lord saying that we should? What is the importance of the word? And why is the Lord encouraging us to know the word as He desires? Let us read. Regaiti tarise pana mapisarema. Without tinoverenga Psalms 138. Tinoverenga Psalms 138. Psalms 138. Then we'll read on verse 2. Right. Verse 2 inotiyo panapa neBhayibheri rechirungu. I will worship towards thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth, for thou hast magnified thy word above thy name. Amen. Now Mwari akuti batsira kunzwisisa why it is important for every one of us to know the word, to receive the word, to have the word in our lives. Mwari akuti zvoni panapa. Kana dziri nyaya dzekunamata, munyori wamapisarema ari kuti
I will worship towards thy holy temple. Paari kunopedzisira ari kuti imimi Mwari makasimudzira shoko renyu kudarika zita renyu. Are we together? Saka Mwari akuti panyaya dzekunamata, sometimes people think they may confuse God by calling his name many times in prayer so that they can rest and twist his arm to grant them what they are asking for. Ndataura shona. Rekanitaura zvamunonzwisisa vakomana nevasikana. Mwari haavhundutsirwe nekudedzwa kwemazita ake akawanda. Tichifunga kuti tichamushonyorora kuti achinje zvaakareva mushoko. Muri kunyatsondinzwisisa zvandikutaura? Saka Mwari haatange kungotsvagwa bedzi pamusikana mutsvuku kana mukomana akasimba waona. Then you try to think if you call him Jehovah Ra, Jehovah Shama, uchitsanya, uchifunga kuti Mwari achavhunduka zita. Chinovhundutsa Mwari is what he has said in his word. So the Lord magnified his word even above his name, lest men would take advantage of his name. You are not following? Because there are people who even come to you saying, I am coming to you in the name of the Lord. Saka even whatever this person is saying is in the name of the Lord, but in contrary to the word of God, tell that person to go because the Lord has magnified the word more than his name. Because Mwari aitoiziva kuti nyaya yemazita ichanetsa. Anti muri kurotwa ipapa. Pane vamwe vari kutopinda mumavision ka. Vachikuudzai kuti ndakakurota, Mwari andiratidza, chichi. Hakuna zvakadaro, as long as whatever that person is asking for is not in the word. Hapana ari kubata iyo. Saka haugone kuti mukomana ndakamuwana nekuti ndakadana zita raMwari. Unozongoti ndakamuwana bedzi kana ari kufamba mushoko. Because the Lord has magnified the word more than his name. This is why then the angel is calling the whole world to go back to the world, to the word. Why? Because there are people who are magnifying the name of the Lord above the word. And they trick people in the name of the word. Saka, panyaya dzekunamata tofana kuti mazita munawo. Ndizvo. But tinodzoka toti zvamareva nemazita amadana zviri pashoko here rakakura kudarika zita. Saka Mwari haavhundutsirwe nemazita ehondo. Nyange mukamuti Jehovha wehondo, Jehovha wemunana wemapiripiti, hazvimuite kuti achinje zvaakanyora. Saka zviri nyore pakunamata kudzoka pane zvakanyorwa. Regai tiverenge tingonzwisisa kuti why is the Lord calling us to this word. Oda kuti tiverenge 1 Thessalonians. Tichaverenga 1 Thessalonians chapter 1 verse 5. Inoti kudi. Kana nchiverenga neBhayibheri rangu rechirungu panapa iri kuti, for our gospel came not unto you in the word only, but also in the power and in the Holy Ghost, and in much assurance, as you know what manner of men we were among you for your sake. Now, tibate pfungwa. Popa ari kunyora ari kuti iri vhangeri parakauya kwamuri harina kungouya mushoko bedzi. Hello, church? The word does not come only in word, but it comes in power and in the Holy Ghost. Saka chinogona kuitika. The reason why mutumwa ari kuramba achibururuka achidana with urgency for men and women to go back to the word, which is the everlasting gospel. It is because in the word, God has hid the power of God and the power of the Spirit. Because mumazuva ekunamata emazuva ekupedzisira, people seek the power of the Spirit and the power of God outside the word. Muri kunyatsonzwa mashandiro ari kuita Mwari. Saka inzwaiwo mukomana iwoyo.
Mwari haafani kuita mumwe munana wokukuratidza kuti career path yauda kufamba nayo inonyudza, when he has already laid it in the gospel. Saka kana shoko rakawaridza nzira inofamba kufamba nayo, hakuna vision yaunotafana kutarisira kuti Mwari azokupa. Iye akataura mushoko kuti akufambwe. And the Lord is saying, if you want to experience the power of God, be a woman and a man of the word. Amen? For when the word comes in your life, it comes with the power of God. Learn from the story of creation. Hello? The Lord spoke and it stood. And the Spirit sealed to sustain what the word had said. Zviso zvandiri kuona. Muri kunyatsondinzwisisa? Mirai nditsaure neshona. Bhaibheri rinotidzidzisa panyaya yekusika kuti Mwari akataura neshoko zvikamira. Basa raMweya Mutsvene nderekusustena zvakarehwa kuti zvirambe zvakadaro. Follow me closely. So the word of God is saying, kana Mwari akataura matiri kuti be ye perfect as your Father in heaven is perfect. And when we believe that, it stands so. And the Spirit ministers to the soul to sustain that which the word of God has said about you to be so. But imwe confusion yaunayo mulife yako ndeyekuti hautozivi kuti Mwari akati chii pamusoro pako. Ndosaka uchidzungaira. Saka basa rako nderekuziva zvakarehwa, wozvitenda kuti ndizvo, Mweya Mutsvene ozvidiridzira kuti zvimire. Saka unonyebedzera kuvhiringika pasingade kuvhiringika. Uchinyora tutsamba panapo uchinetsa vanhu. Nai ndizvo here kokana akangoti ndigare pamakuru koka. What does the word of God say? What does it say about you? Are you confused? Nyangwe nyika ikashaya plan, economy ikakushayira place, haufani kuita stress nazvo, because Jeremiah 29:11, the Lord says, for I know the plans that I have for you, the plans to give you an expected ending, plans not to harm you. Saka ndochinokupa plan when the world has no plan for you. Unogona kuudza Mwari kuti career wise kunenge kwatozara kwandakachusa. Economic wise zvinenge zvisiri kutofamba zvetuma small scale business zvacho. But imimi Mwari, because you have said you have a plan for me, I will not take drugs semunhu asina maplan. And just specialize nekudanana semunhu asina plan. Because imimi Mwari mune plan. Plan kwete yekundiparadza. Saka basa raMweya Mutsvene nderekukudirecta pane plan if you believe what the word of God is saying about you. This is why the Lord requires you young people to be grounded in the word, that you have direction and experience the power of God. Amen. Why is the Lord calling us to be people that are grounded in the word? John 15. John chapter 15, I will read from verse 3. I love this one. I love this one. All right. John chapter 15, verse 3. Christ says, now you are clean through the word which I have spoken unto you. Amen. Saka Mwari ari kuti iwewe mkomana newe msikana iwe, you should be people of the word. Why? Because apa Jesu achitora nema disciples ake ari kuti you are now clean. Why? Through the word which I have spoken unto you. Maibata funga kutora na Jesu. Kristo ari kuti machena kwete nekuti mapinda chechi. Manatswa kwete nekuti matsanya. Manatswa kwete nekuti makapfeka zvakachena. But manatswa nekuda kweshoko randataura kwamuri. Muri kubata pfungwa yaMwari. Saka Mwari akaviga mushoko rake his power to cleanse people from sin.
Saka mukaiverenga pana John chapter 17, Kristu achinamata anoti, vaitei vatsvene neshoko renyu, nekuti shoko renyu izvokwadi. Why Mwari ari kudaro? Tikaverenga Matthew chapter 24 verse ya 12. Inoti iyo, for the love of men shall wax cold. Nekuti rudo rwavazhinji ruchatonhora. It also tells us that iniquity shall abound. Saka Mwari ari kuti mumazuva ekupedzisira zvivi zvichawanda. Ndizvo. Even in your age, zvivi zvakadini? Kuzoti zvezera renyu zvakawanda futi. Because pane zvimwe zvisina musoro zvinongotita kuti titadze. Isitani singatombofanira kutadza. Muri yatsozvonzvinzwisisa. You understand it when you cross the line to the other side of life. You look back and say, but there was something wrong with me. Because wazodzipiwa lifetime yekuti chiita unogona kushaya kaitiro. Saka uchizvibvunza kuti zvaiva nemusoro here kujamba fence. Because zvandaijambira fence ndazopiwa ndakatoneta. Saka Bible riri kuti panapa, what you need in your urge is the word of God, because it is your purifier. Are you troubled with guilty conscience of past sins? Tears can flow, but they can never cleanse you. Regret can make you weak, but it can never cleanse you. Kuzviitira pity party yekuunganidza nhamo dzese woswera uchichema nekuzvidemba hazvikunatse. Hello church. Saka Bible riri kutisira pachena. Mwari ari kuti in the last days, the secret that I have given you is that you what? You heed the word. Hello? Ndosaka John achinyora anoti, vana vangu vaduku, ndinokunyorerai chinhu ichi kuti murege kutadza. Asi kana muchinge matadza, tine mumiririri akatendeka Kristu Jesu. Muri kubata pfungwa iyi? Iye futi vhangeri ndo rinototiudza kuti if we confess our sins, kana tichireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka kuti unotinatsa pakusarura makosi. But kamwe kanetserwo kaunoitwa nezvinhu zvawakaita kudhara, inyaya yekuti you are not just taking time to study the word of God. Amen. This is why the Lord is reminding us of the need of the word in our lives. God does not encourage sin, but his word has solution and word of comfort for the one who has sinned. This is why you need the word. Saka vanhu ndongavasari zvavo vachikurangaridza kuti but unoziva kuti wakambodai vachikupa mazita. As long as the word of God has declared you clean, you are clean. Amen. It's better to be clean in the sight of God and dirty in the sight of men than vice versa. Hello? Kazhinji we strive to be right with men. Saka vanhu vachishingirira kupfeka asi moyo yavo yakashama. Because vanhu havaone zviri mukati. Hello? Eva mwakatosvika pakutororwa nemapenzi anga akapfeka. Because ubenzi wanga wakavharwa nesutu. But anozozviona later kuti mapengero akadaika. But Mwari anoti, I'm worried with the internal person, because if I work with you, the external will be right. Mandibata zvakanaka. Funzai John, anokudzai kuti when Christ had worked with him, people found him dressed. Why are we being called to be men and women of the word? Romans chapter 1, verse 1. Young people, you need the word of God in your life more than anything else. And it is my prayer that the Lord will make us such. Romans chapter 1,
verse 1 says, Paul, a servant of Christ, called to be an apostle, separated unto the gospel of God. Saka zviri kunzi panapa, Paul, the servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated unto the gospel. Amen. So the other reason why we need the word, it is because God uses it to separate us from the common. What will make you a unique young woman is not the hairstyle, but your relationship with the word. With others we can do anything else, but not with this one. What will make you different? What will make you a different young man, even kuchkoro or at work? It's the word. Because Hebrews chapter 4 verse 12 teaches us that the word of God is living, sharper than any two-edged sword. Ndezo. Zvanzi rinopatsanura kusvika panoparadzana mapfupa nemongo, and it is the discerner of the intents of the heart. Saka irori shoko ndo rinokuraurira upenzi huri mumwoyo nepfungwa dzisidzo, separating good ideas from fables, separating dreams from reality, separating fantasy from that which is objective and fruitful. Because Mwari ndiye anoziva mbeu ichamera. Saka if you use the word, it will separate the infertile seed from the fertile. You will not labor in vain when you are led by the word. It separates. The reason why sometimes uchiterwa nechafu hauna chinopatsanura. Vana havapatsanurwe nekufinyama nevocabulary, vanopatsanurwa neshoko. The word should separate and do the sifting for you. But if you are not grounded on the word, hauna chinopepeta. Saka nyango pakaburitswa tuma program tusina musoro college, unongomhanyira because hauna chinosifta, hauna chiri wise. Yes, because the word of God says, is there anyone of you who is lacking wisdom? Let him ask of God, who gives liberally. Isaiah then says, you be taught of the word of God. The word of God instructs. Because you are not grounded. Hauna chino sifter. Vangobuditsa madesign avo ehembe. You are the first target. Hauna kachinopepeta. Pauri so long kuveka. So long ni hairstyle. Ma social media endo anongouya ese uripo. You cannot even sift. Because you're not grounded. This is why the angel is flying with swiftness and crying with a loud cry. That we should go back to the gospel. We should go back to the gospel. My desire for you, children of God, is that you may abide in the word. Let's quickly look at, we now want to look at Psalms 148, verse 1, and then we'll quickly go to verse 5. All right, I think that's the last part that we'll touch today. The other reason why you and me needs to be grounded in the word. Mwari vada kuti demonstratera kuti sifting inogumira pazvinhu zvipi. Praise ye the Lord. Praise ye the Lord from the heavens. Praise him in the heights. Praise ye him, all his angels. Praise him, all his host. Verse 5. Let them praise the name of the Lord, for he commanded and they were created. Mabata pfungwai. Musarasikika. Panapa varikunzi rumbidzai Mwari is all his host, including the heavenly angels. Ndizvo.
Vakanzi vari kunzi varumbidzirei Mwari pavhesi ya5 zvikanzi nekuti akarayira neshoko vakasikwa. Are we following together? So God used the word to create even angels. Are we together? Saka inzwai pfungwai. Right. Hakuna ngirozi whether yakanaka kana yakashata inogona kushanda above the word, for they were created with the word. Mirai ndiverenge tishona futi chakareruka. Handei pana Hebrews chapter 3. Ndikuudzei kuti nyaya ndiri kutaura iyi ndeyachokwadi uye ingatendwa. 3 inoti, for this man was counted worthy of glory than Moses. NdiJesu ari kutaurawo. Inasmuch as he who builded the house has more honor than the house. Manzwa zviri kutaura? Ndiri kuda last part. Iri kuti uyo unovaka imba unokudzwa kudarika imba. Because you cannot make that which is above you. The made is below the maker. Obviously. Follow me closely. So, Psalm 148 says, the Lord created the angels. Are you following me? And he created using the word, thank you. And the Bible is telling us principle. Zvinhu zvaMwari zvinoshanda neprinciple. Kwete neshungu. Saka nyange ukashingaira kuita right, usiri paprinciple unongokohwa mhepo. Saka you need to understand the principles of God. And the principles are found in the word. And one of the principles is this: that which is made is less than the maker. Simple. So the word is above even the power of angels. Because you cannot make that which is above you. The made is below the maker. Obviously. Follow me closely. So, Psalm 148 says, the Lord created the angels. Are you following me? And he created using the word, thank you. And the Bible is telling us principle. Zvinhu zvaMwari zvinoshanda neprinciple. Kwete neshungu. Saka nyange ukashingaira kuita right, usiri paprinciple unongokohwa mhepo. Saka you need to understand the principles of God. And the principles are found in the word. And one of the principles is this: that which is made is less than the maker. Simple. So the word is above even the power of angels. Because they were created by the power of the word. So there is no angel, whether good or evil, that can work contrary to the power of God. Or that can be more powerful than the word. You're not getting me? Chibvunzai varume vaya vanga vakamira vakagadha guva raJesu. Follow me closely. Kuti pakanga akuya kuzomutsa mukomana mutumwa, there was lightning and earthquake that moved that rock. Zviri kunzi neshoko, that power is less than the power that is in the word. Because iyi performance yechiitwa cheshoko. You're not following me, young people. So God is saying, if there is anything or any good thing that you can do for yourself, is to keep this dynamite in your heart. Are you following me? And James chapter 4, verse 7. I think I'll end with that one. James chapter 4, verse 7, then says,
Submit. All right. Submit yourselves, therefore, to God. Resist the devil, and he will flee from you. Mukaverenga Matthew chapter 8, verse 16. It will tell you kuti Jesu paita ministry yake vakauya nevanhu vakanga vaine mweya yetsvina kwaari. Mukaiverenga inoti, and he casted the evil spirits by the power of his word. Are we following? Mwari ari kuti kudii? Young people, we need to be grounded in the word of God, because it is the only weapon that the Lord has given us to resist the devil. There is no addiction that can be powerful than the word of God, because it is being created by the fallen angel, who is the devil, who is lesser than the word that created him. So the things we struggle with to overcome, we can only overcome if we learn to put the word of God in our lives and make it the ruler of our lives. Inzwa yashama. Pane munhu ari kutorarama mufie ipapa because akatoudzwa kuti mbuya vake vari kumuroya. Saka anosvika 30 asina kuroorwa. And achitya mbuya vakamuroya. And every birthday to her richacelebrate confirmation yeprophecy yakataurwa. But the Bible is saying, the Bible resists the devil. Amen. And he will flee away from you. Resist when kunyora mbuya pa status. Kuti mamka say varoi vese? The devil is rebuked by the word. Amen. Saka nyango ukatambura nekurota vakafa, they are rebuked by the word. That the Lord says, the dead knoweth not anything, and they do not have a portion on things that happen on earth. Saka upenyu wangu ini mupenyu hautongwe na tete vakafa, nekuti havana rupande pane zvakuitika pasi pezuva. That says the Lord. And that will give you liberty. Vavengi vako uri kuvaziva chekuresistisa hauna. But the Lord is teaching us today that we can resist the devil through the power of his word. Amen. So young men and young women, my encouragement to you this morning, zvitori nani kushaya phone une shoko. And ayotsika kuverenga phone mu Bible mu phone inoda une discipline. Ndizvo. Yaungoisa alright phone yacho pa flight mode. Kuti kana wakuverenga ushaye chine obstruct. Because uchida ngotanga kurivhura pane kachati kanopinda. Wapo watombosiya zvako botanga mukuzviziya kazvinoitika zvezvo. Because the devil knows the power of the word. So he will do everything in his power to make sure that you're not closer to the word. Itsike yekumirira kuti shoko rinoverengwa munhu akurara, imboimira. Uiverenge at the time that you are best alert. Muri kunzwa zviri kutaurwa naMwari here? Why? Because John 1:1 tells us that in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Verse 14, you know, the word became, and we saw the glory. Ndizo. Takaona kubwinya seke umwe chete wakaberekwa wakafanana na Mwari. Muri kundibata zvakanaka. So Christ is the incarnate word. Amen. And he dwells in us through the words that he speaks to us from his word. I want to pray with two groups of people. Number one, ndoda kunamata nevakomana nevasikana vari kuti Mwarika, help us to receive the word in Christ and experience the power of salvation.
zvese zvakanyorwa naMwari ndihongu muna Kristu. Muri kundinzwa? Kana tisiri kuzviexperience, it is because sometimes we have not given God time to do it. Amen. Because ndiye anototudza. Do not worry about anything, but instead pray about everything. Amen. But pane vanhu vanogona vachitocontemplate suicide pana, because they are worrying about everything. Tiri kuzvibata here? So the word will help us, will give us counsel on the right things that we ought to do in this life, in spiritual matters, and even in the life to come. We cannot afford to do without it. Varipo here vari kuti Mwari irimbori vai study life. Study life. Facebook ndiriko handitika kumwe kufuti kwamuri ndokupi kuInsta mamwe acho mazita anogona kutondibviringa kumwe ndokupi futi kuTwitter kumwe ndokupi futi uriko kwese kuTikTok unenge uchiverenga zvese uchidi, but choda kuti pamborevive kwastudy life and committing scripture to memory. Muri kundibata here vakomana nevasikana? Try this when you go home. Chingotsvaga one raunocommita to memory. You will see that the Lord speaks to you more about that verse than he does when you are perusing. Muri zvakanaka here vakomana nevasikana? Varipo here vari kuti Mwari revive study life, or I want to start. Kana varipo simukai ndakunamata nemi. I want to pray with you. Rimwe group randoda kunamata naro. I want to pray with young men and women who are saying, Mwari pane hondo dziri kutorwiwa. Iwe hondo dzako uri kudzidii? Pane hondo dziri kutorwiwa without doubt. But matisira pachena kuti in your word there is power to make the enemy flee. Kana varipo vari kuti Mwari pahondo idzi ndikumbirawo kudzingirwa. Ndidzingireiwo neshoko renyu zviri kundinetsa. Simudza ruoko. Iwe ndounoziva zvaunorota. Instead sipo paunenge wakarara. But unonyatsozvinzwisa kuti marotero aya pane zviri kunditandanisa. Pane zviri kuitika. Vamwe vakatobhejerwa. Halo? Zvikanzi hakepi wapfeka zvako, but uchashanda mugauni imomo. Ende maitira zviri kuita kunyangwe ikonomi isina kumira mushe, but wega uri kuzviona kuti izvi hazvisi zvega izvi. Uyai apa, Eudha vakunamatirei. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kudzima ndisi. Inini ondinoyendepi ndomudawira Ndisati namata tenderai ndibvunze mubvunzo 1. Rega ndibvunze mwanasikana wangu akamira apa. Mwanasikana wangu uruda kuvaka imba yako yakanaka, but hausati wadzidzira building, asi mukana wekuzodzidzira uripo. Zvinoita here kufanovaka ozoshandisa chitupa chako chebuilding kuichengetedza? Hazvibude. Ende wazvinzwa panapa zvichitaurwa kuti there is no way you can construct something that is bigger than who you are. And unfortunately, nyangwe dzimba dzamuri kuvaka, you are building before qualified and you want God to bless them. Yet vanhu vachiudzwa nguva nenguva kuti as you are making preparations for life, be qualified, have the foundation proper. And ndo naro dzingoripo zvekuti zvinhu zvako zvawakatsvaga pasina musoro, newo uchitobvuma kuti bvungwa dzangu dzisingashande, ndo zvauri kufunga kuti zvichapedzwa nematurity. Ende kusvika nyangwe pakuroorwa
uchanochata wakangotemba achamechua achachinja wanana chii mahumbwa wakatamba wakuti vanhu gezai maoko tidye ende uda kuzvara vana mumba iyoyo. Saka panapa ndina kuya kuzotamba isu. Ende kana uchiudzwa kunzi you cannot bring out something better than your character, urambe wakamira wakaiva sebenzi. What are you trying to do? Vamwe vasati vauya apa uyai nevamwe venyu. Usade kunyepera kuita member panapo kuita magentleman kuchengetedza relationship yemadhaka yadai kukuita mutadzi mukuru. And you are see uri panapa, you are pretending to be smart. How is it smart iwewe? Uri munhu wetsvina. And if the Lord does not set you free, I am telling you Jerry rawakirwa na Satan anonopika ndiwe. Mark my words. Unonoripika iri. Baba ako vari kuripika, tete vako vari kuripika, sisi vako vari kuripika. And you think because of looks ucha exempt wakunoripika. Iri Jerry unoripika iri. When you have been called to be set free, wake up, check to youth. Handisi kukurambidza kuti makorokoza acha nokutengera pizza. Bandoda kukutaurira kuti pizza iyi iJerry. Saka joinai vamwe venyu apa. Don't pretend to be smart. We want to pray. Ende handina rwiyo rwokuimba. Ndokutendekai mukatouya 1-1 fambai muchiuya apa tiuye tinamate pana. Naye munhu angaite kuemera kuda kusunungurwa nezita raJesu. Fambai muuya apa tinamate zvedisi. Chiitai vana vangu tinamati, uyai tinamati. Toda kutonamata izvozvi ishati tire nyasha yesu fambai asikana. Hazvichinje izvi. Uyai apa. Unofunga kuti pane iwe unofunga kuti izvo pane zvichachinja kuti tsitsa achareba kana kuti asasimba kuti shoko rive nesimba. Ende unofunga kuti mweya waMwari ungaunze munhu kuti anapa kuzotaura message oramba wakati kwindi wakagara. Who do you think you are? Hatiite friendly matches. Friendly match munoita pa Facebook. Panapa tototaura zvekuponeswa ende tokumanikidza. Kuda kuti netsa we are stakeholders muchinhu chako ichi. Saka makamira meida kutraita semegaya chicha munogaya. Zvinhu zvakagaya kudhara zvakapera zvakatogadziriswa. Hatitambe nelife upenyu hautambwi nawo. Upenyu ndiwe upenyu unotoda serious unotoda kubata nesimba. Ndosaka mchinzwa kuti tumwe tumapoto totagadza pamotenda unoita kukava negumbo because akaibve. Handitezere. Hakuna kuita semunhu akazvarwa nguva yake isati yakwana. Wakazvarwa in your time and you know your stuff and you know where you are going. Inini ndakunamata. Kana iwewe ndoda kukuudza ndaitaura nomwe mwanasikana wangu. Achinditaura zvikanzi kwedu kumusha kuzere varoyi saka haisusu hatisi kutoroorwa. Ndikati saka chizvikanzi mukomana ndakamuwana manje. Ndikati wakaita zvakanaka asika ndiri kutoroorwa ende ari kuroorwa zveshuwa. Manje sasa ningatopinda mukitchen. Ndikati saka how is your prayer life? Zvikanzi haisati yabatana. Ndikati saka usikuroorwa kaurungodopfuura neko. Because haungone kuno challenge Satan iwe usina kusimba handitezeka. Saka upenyu zvaunotoda ndewe kuti when you have time put yourself in place. Allow me to pray. Baba vangu namuponesi maita yenyu mashandisa shoko. Endi matipa basis yezvinhu zvese. Dei matibetsera isusu sevanakomana nevanasikana venyu. Ta-accepta basis iyi. Tabvuma kuti mutishande. Tabvuma kushandurwa neshoko. Tabvuma kurasa zvinorwisana neshoko. Tabvuma kuda kunakidzwa kwekanguva. Baba imboti paiwo simba rekukuraramirai. To be recreated and to be made new by thy grace. Kana maita zvese izvi muchinge matipedzera. Mozotitambidza zvipo zvenyu according to the plan that you have for us. Mari timbotibatsiraiwo timborasa twedu tumaplan and rely solely and wholly on your plan. Let it not be coincidental in life. Baba, batsirai vana vedu vanzwisise kuti you mean good for them. Pashaya achabuda achinetswa na Satan. Pashaya achabudzwa achimhaniswa nemweya yakaipa. Pashaya achabuda ane kaplani kasingashande. Pashaya achabuda kutongerwa rufu nesarudzo. Pashaya achabuda kunorarama mukati merima. Mwari itirai vana venyu zvakanaka. Tokumbira kuti mukati mezuva ranhasi muvape simba pamusoro pesimba rekunzi vanakomana nevanasikana venyu. Sunungurai vanonetswa nemweya yakaipa. Sunungurai vanonetswa noupombwe. Sunungurai vanonetswa nekuba. Sunungurai vanonetswa nekushaya zvimiro. Sunungurai vanonetswa nemhepo pese pese. Mwari ndokumbira kuti muvaitire zvakanaka pavanobuda muno vabude vari vamwe vanhu. Muzita raJesu ndinonamata. Amen.
Makristu